tifanire kuti tiwane vamawanganzi vasarira wese anenge aida kubatsirwa sehurumende tiripo kubatsira. So kusava nomwe anovanda ngavauye, kana vane hama dzavo shamwari dzavo dzoda kubatsirwa ngavauye kuno tinovabatsira. Hazvisi zvinobva maoko angu aiwa ndezvehurumende, saka ini basa rangu ndakashuva kuti tabatsira vana rubatsiro rwakadaro. She was a former health president. So appointed representing Joe, she's from Bulawayo province. We are not the team GP. Excellence, we are not the team with much. We did him see excellence. We do a jump at prison. I was not going to excellence. But I know she's a very good singer. I know even Parita say she operates wheelchair. Yes. So she's doing very well. Then they were watching my business. We open away and to make sure behind. Yeah, no, yes. Yeah. So, but when it came to you, excellence, she played the trot. Differently able. Very able, but different. Yes. So, Your Excellency, yes. Your Excellency, Ndawena President, Secretary Watakaita. Yes. Your Excellency, ndiye angari ambassador wabo achivaministrira uso. Anoti DJ Ola. Ndiye akatanga akainitiate kuti no troti kudaidza ndo kuti daidza kuti kuti ndo ngese ruzviziva kuti kusangana nako nazo. Pane mumwe chance kumunota kuti komana futi ambassador. First Excellency, komana Excellency uyane msikazo but has pachirongwa chazvirema menomuitira sei but is your ambassador uyu ndewenyu Excellency tinoti apota achita ndiye achapota achita zvinhu zvenyu iye is very popular. Yes. Nezuro Excellency akatonga achabuka makungu achitsingirira rapta ndofunga akafunzirwa ndiye vakomana nyose kuti venyu saka makungu akatota arikunzira mubhango. So taikumbira kuti mungoenda pamotikari dzenyu munhu ngaaende pamota yake ndo zvakaitwa napresident. Yes. Satangira kumberi so motikari ndedzebasa mwachanorima pana ari kutanga suduruka ishefone uyo kumsikana ane plot saka mpa plot uyo ane shop nawayo uyu ndiye anoita zvekurima karanzi nota kuendera mwechi anoita mbira epatiya. Yes. Uyu ndio former child president is the board member representing the youth. Then uyo is an artist but uyo is very famous Excellency. Uyo ya umuntu but uzanda hanzi ndokuziya great man hanga president ndokuziya tono siya. Yes. So Excellency, we want to thank you. Yes. So we want to thank you yes. Pani madrivers. It's why madrivers are. Saka chawa pasida pani mawheelchair. So we paid 50 wheelchairs for them. Each no man that 10 wheelchair.
that panoita maambassador vachienda vachiona vari disabled vanenge vachivapa mamwe checks. Yes, so good. Thank you, Excellency. Thank you. Madrivers enyari komika. Doesn't. Not a good thing. Patsiro vamwe vane madisabilities. Oh. Kutakura mawheelchairs kuenda kumapolas. Excellent. Anyway. It's the same. Uku. I'll use mine to move from point A to point B, inspiring other women who are differently abled to show them that it's possible. Yes, maybe one of them would. So you can speak up. Okay, speak up. Okay, chekutanga toda kutenda mukuru wenyika na Minister Machakairi nekufamba nesu. Zvataura Minister Machakairi, His Excellency, hatinzwisisi kana chinhu chedu chisiri kuita. Asi apa toda kutenda Minister Machakairi ngekutisvitsa kunoko. Kana uchigara muZimbabwe usati wasvika panapa hausi Zimbabwe. Saka isusu taamafu Zimbabweans. Ende tapuwa zodzo neni. Aiwa tinositenda zvikuru. Midziyo yematipa achashandisa nemazvo. Tichitora futi mamwe mayouths vane madisabilities vatipe mavhotsi. Mweyo kubatsira. Chokwadi tinotenda izvo. Vose vanenge vabatsira tikwanisa kubatsira. Thank you so much. Then the last one, be a great man. Anotaura ngezipesi unoenda kubatenda. Yes, ndoti. Kanja. At the same time, without the honorable Minister Machakairi, we are youth living with disability, but we are trying for influence. This other general disability is not inability. Very good. Right now, I'm running non-financial Makombokovan so far, and one of my wheelchairs also just 45. One of my wheelchairs, wheelchairs in individuals which not disability. So, and the mandible, knowing about it, I need to farm remote areas looking for those with disabilities in the Joshes and wheelchairs. Very good. Attention. So those are the wheelchairs. Yes. So yeah. So I think the guidance that the chief secretary gave like you always say, you leave no place and no one behind. Tungozona vanhu vari disabled muri kuvarangarira nhasi ana great men vari kuita basa ravo vachitsanangura pano. Saka tinoda kuti timbonzwa mashoko yokomend your excellency. Kune vamwe vari kuona vari kunze vamwe vangangofila kuti pamwe tasarira mashoko amungade kuvaudzawo uye mashoko amungade kusimbaridza kuvakomana. Tifanire kuti tiwane vamwe vanganzi vasarira. Wese anenge eida kubatsirwa sehurumende tiripo kubatsira. So kusava nomwe anovanda ngavauye kana vane hama dzavo shamwari dzavo dzoda kubatsirwa ngavauye kuno tinovabatsira. Hazvisi zvinobva mumaoko angu aiwa ndezvehurumende. Saka ini basa rangu ndakashuwa kuti tabatsira vana rubatsiro rwakadaro. Thank you so much, Excellency. Zvakanaka. Okay, ndoda kutora mukana uno kutenda zvakanyanyisa His Excellency the President Comrade Mnangagwa for accepting our request to represent my youth edu arikurarama ari muurema. Firstly, when we invited kuti tinotaura nezve programs akananga nevechidiki takangofunza kuti zvichaperera ipapo, but after they made a plea kuti taikumbira kuti maybe president tinoona mutungamiri wenyika, and when I came to the president ndichivakumbira, he accepted. Akati anonga vauye ndobva ndazoti avanga vachikumbira vane mabasa vari kuita maambassadors vari kubatsira mayouth ari kurarama ari muurema. Hapana zvatingakwanisa kuita, and ndoda kutenda nesuro pandakafonerwa chinzi vana vaya vamakati varipo ngavasvike mangwana makuseni. So I just thought vanga vachingoya vosvikooneka vobva vaenda, but nezvakazoitirwa izvi we want to thank him, and
vana vacho vari kuratidza kuti vari kufara nezvavaitirwa nemutungamiriri wenyika hazviwanikwe. But isusu toda kuzvitenda. We want to say to His Excellency, rambai makadaro, our president, we need to keep on supporting our people who are differently abled. Zvavaita izvizvi hazvipereri ipapa, and we are also going to encourage them kuti vaende vachinosapotawo vamwe vanoraramawo vasingakwanise kuti vachiita zvavanoda, vanonida mawheelchairs, vapiwa mawheelchairs kuti vakwanise kuenda vachinopawo kune vamwe vavo kumaprovinces kwavo. Saka izvozvo toda kuzvitenda. Congratulations.